Aye. Mbise. Yeah? Mbise. I king. I say my level. Ayo, bo. Infinity boy. Wagwan. Ayo, pose good. Rasta, mnetwa nuko Rasta. Rasta ininde twa zitero kuberekwa. Levo Alfred ngerero. Sambi town. Restage name ndotwa. The stage name netwa? Fire Fountain, aka I Covenant at the man. Okay. So mneta nizve since mati mune stage name renyu. Yes, King Twitter Arts King. We do the musical thing. For musical choose me. I did not choose music, man. Okay. So makatanga kuita zvemusic rini. Ano joke team last Tori DJ Clint. Along Jamie me have worked too, man, you know. 12 good years, man. I've been underground, you know. Well, man, 12 years muri mu industry. Tiri mu industry tisiri kunzwikwa. Asi ma vocals kaenda studio ma producer achiti ari kupikwa. Asi mai recorder zvenyu. Yeah, man. Tikasato recorder kan ndipo anoti practice makes it perfect. Wale sama yashanda ni ma producer. Takamboshanda na Good Life DZ. Tikatomboita kamwe ka songo kangamboti omgeto tumafoni tumapilito meme Wedzera. Ipa Zimbo flavor tangoti join za tingawanike kabosifanda tinyamasini ka plus fanda msibaba. Why garama futhi? Yes, but we don't blame. That's musical, man. Because you have to be professional. Okay, so mimi type ya music yamunonya so specialize nayo ndipi? Inini from musical choose me kangorwa kana beat kana hosho aziya kana mbira sikangorira zingawa zenarira kana kuti izo dzinenge dzangorira chozongoti inzwa iyoyo ndonzi iyoyo tisubisa Mbare aziya atisedwe kufiyo atingaverenge mazai nekuti atisati dzaniyo. Imunova upi? Munoreva local. Ya getora munova ndiri. Getora ndobva zvine nharo baba bosi vamwe vanoti chitungwiza vamwe vanoti Mbare vamwe vanoti wari mpaki vamwe vanoti DZ. Saka ndongoti Zimbabwe hazisi zvirawe inyika yeMabwe ndiri mwana wefu. Yes sir. So mukwanisa kumbotipo here one freestyle here any song pama songs amakaita. Esa ndotanga hangu nekukupai chekudhara chatakamborowa and isawani ya youth yemani there man throughout, you know, those difficult tough time man, but same way still, you know, in the Gweja, in the Jena, you know, saluting from day one. He was there when the thing began, man, when we used to report with a small microphone. You remember that, man? The Parliament mic, you remember them, man? Yeah, man, we used to put it on our wardrobe there, man, you know, Adobe, then we make the music, man. You know, those were the days, but from today we have to adjust, adopt and improvise. So freestyle ngaruye sir. Tutina mota kaponda takutamba narugare. Uriani iwe noti papo apagarwe. Dakutoti kwatisa kuita kusomodza musoro pese haunyare. Namota kaponda takutamba narugare. Uriani iwe noti papo apagarwe. Dakutoti kwatisa kuita kusomodza musoro pese haunyare. Gara waziva ndini chaminuka ndiri expect panda tsika pano ndeka serious business andingoseka mind dzangu dziri sharp. Sereza ndokucheka usandonere mugrasi ngoma ndori peka satire parondo navagara wangu peka beze tenga munhu kuita kunge chakalaka akuite chakanaka. Them call it a violence and type of thing. The same way to give thanks. This one here, my touching song, my favorite one here. This is my story, go forget to life. He's meant for himself, that's how we survive. Every day I same story, we got to strive. Empty belly, pockets dry, that's a no life song. This is my story, go forget to life. He's meant for himself, that's how we survive. Every day I same story, we got to strive. Empty belly, pockets dry, that's a no life song. Love no sleep, who no better make it right. You never know, better must come. Hustle, we hustle, money we are pray.
God bless me hustle cause nothing for free. Imagine 3 nights live with an empty belly. Hey, what me I do? Only hope and pray. Check mama got sick. No money fee, hospital bills. Poverty and disease that I get us stories. You don't know, say. Big up on yourself. Every ghetto you to is a hustler and he keep our work hard so that we make it to the top. From we don't beat around the bush, a straight talk, a positive man, you gotta be a conscious man. That me have to say, yeah man, love yourself, give thanks for life, man. Be grateful and fruitful and faithful, man. For the little thing that you have there, your blessing, man. From you don't know, say. Yeah man, remember love of your woman to the fullest, man. Hey, manje so matinzopatwa dzinzani muchitaura here. Sorry mwana wepasi, urikuona nyaya yacho inoitika yekuti chimwe chinenge chingirozi but chinondita ndipedze ndakupodesa musodzi. But same way still unokozoona nemhotsi kuti aiwa ichi ndochinzwira tsitsi mwana wepasi. Kutotaurawo shona asi nenyaya yekuti Joma ndoigona chirungu ndochigona waiziya. Then chida kuti zvavanoitawo ndozviitawo ko ndindakaita sei ndinongoramba waziya azviripo big up no self love. Munekachisauro kamunako mudhara kai. Asi munofanira sauro. Wanna conquering movement, yeah man. We support the conquering movement from day one, man. From long back I used to be called Phantom Soldier, you don't know sense, you know that, man. Then we have to change the name when I was with Ricky Fire, Julia Fire, and I was Fire Phantom by then. Then now, Uno, I Covenant, that's my name. Yeah, man, we changed it, man. There was also a controversial between me, if I remember. Ukarangarira Fanta and Dafu, Fanta and juice put zangotaura mazuva aya waiza because kakuri kuti chimwe chifanta anoona chifanta chacho ndo chino chifuta waiza chimwe chaizosungateba Anton Biwe kuZimbabwe waiza from the look original saka zvinongoita kuuya sori akusi kudada asi kuda kuti pane ndakuda kuimba nechirudzi chachiya zvakandiitira easy kuti ndinge ndichiunganidza malines saka ndichitaura hangu kuti chindau kana chindewere ndotoda kutoimbawo kana ndechimanyika kozi ndoka zvinowanika ndokuti kana washaika unenge watoita kuti ubatike asi ndoti inini hangu kune mageto idzi musafe makasaiza a small portion kulocation takes exercise caution because munoita vexation kuziya pahoko so mind don't be blind. Yeah, man. Saka ndianaka kuinspire ndara kuti muite zvamuri kuita. I was inspired by Richie Spice. Richie Spice. Na, yeah. Marijuana keep me calmer, make me smarter. Man, if I smoke it on the highway, it's the highest way, getting to my head. Sometimes I steam it, sometimes I burn it. I give some of them to my brethren and sisters to use it. It's the healing of the nation. Why? Babylon. You don't know, say Richie Spice, man, I'm a source of inspiration, Rasta. So from 12 phases, I'm not easy. Magarikuda masongs manga. I can remember, and quite so good in Tisha, but you wanna Mangomari cookie. But it's great because I want my producer and empty Pauno no Rira, it is Yadi and Zio. Ngakumbali kana kufiyo wezia ngaveri kuti dzwani vai vanobata vanhu kwiyo but izwa iyoyo ndonzi iyoyo aiti inzwa inini toti inzwa iyoyo man, respect to this one ya Gunslinger man, that I'm youth from long time. So 2022 takataisire chi pambira 2022 is a bomb clad blood split fire here man, me I go stop man, me I go visit every studio there in any corner man, as long the producer him there, the microphone, electricity, me and the producer and the whole of them equipment, we don't have this our social distance. Teach to the attendants. We go to go with the ambulance. Yeah, we are the patients. Aiwa ndizo zorasta. Saka amnakana anokumanage anokutsvagira mashows kuti maweeks enyaende kumberi. Zviro zvacho zvakaoma mwana wamai kuti unge uchimanejwa wabhandejwa usati wanika luggage waziya usati wakuketwa wavanoti kuketwa but pamwe ndinoona kuti chipo chiripo but unaona chi vakanozeza kukanda madhora but avasukuziya Hiroshima haifi yakadzima chinenge chidhima nekuti musango ndiri kutovhima
Wedzera zvekutoti kuti tingati mazita toti mazvita asi vana ndi mazvimba kupa saka charakupa denga tendawo. Alright, so munobatika kupi manje pa social media munobatika? Social media, you can like me on a Facebook, you just say Alfred L. Covenant media man. Everything correct. Sometimes, you know, I used to be a bobo man. I told him ndiri murasta ukuna bingi. But akazongovhiringa zvoone badmanism through kuti society yakuita kama reality katoa aka activity sokuti pakutodasirani kuti tuone kuti apa paita moto matoto waziya koto saka vakuru ndo vakuru vakanotigadzirira ramangwana kuti vadiki vasarasike. Manje kumafanza ringaida mangoma yenyu manje vanomaona kuti mafanza ndikachita mangoma edu mukuona kii from time to time togusira maproducer tamboita achita but maproducer akabuda meme goodbye akakukanganwa yakarira ofu kuti past this and this and this isutara reality ka wasi hansi kubomba kana kuti ndakaromba kana kuchikomba kana kuda kuzviramba asi ndiri kungosimbisa kuti aiwa maproducer magamba but ngavaite kuti ngoma dzitenderere mubudiso nenguva tisati takanganwa kuona tikanosvika takutyika zvakanganwa hama tichazvimarasi taka aziya kuromaenza kuti rasta wadye nyama ya shoma waziya yanga isingaperi statement rasta wadye so tuma kitchen kazi chiturere the last freestyle totafalisa dinto yo mahwana katanga ne wanu we musombo pavakagara dare vatsibuka dombo havana kuziva kuti vakabuka kunka se tovasuka mahwana katanga nevanhu vemusombo pavakagara dare vatsibuka dombo havana kuziva kuti vakabuka sebhora tovasuka ndiro tovasuka mechi vanenge vabhuka ngwendeza ndabudikira zangu ndichibva zengeza apa mukwende wangu ndanga ndakarembedza hanzi yameno tumwe tutambo twamakuda kuti donzera respect amaitapo asi yambiro kune vemapurati echibhati maskati munorohwa mukabvaruka shati yemani rest in peace soldier love yemani respect mhofu yanga iri mhizha asi yambiro kune vari kupeuzha nguva yezhizha musawanze ruzha man, respect to the whole of them youths, worldwide, man. From we not care which party we come from, strictly we not go hate, we not go rate. We are going to see every man equal, man. Respect. If you don't like I Covenant, just come on a Facebook thing, man. You just type Alfred L Covenant, man. We do these social networks there, man. Here and there, man. From time to time, we hustle. Holy Babaga man, me need in a wallet, man. Give thanks, man. Respect.